President Emerson Mnangagwa on Thursday cancelled 2 events amid an unspecified emergency. Asabina munao zvaziri kutaura dziti aiwa idi Mnangagwa musaranezera wakancela ma-events aifanira kunoconducta aiwa pama-suspicions ainzi aiwa ndeye Coup and kuti subscribe bell icon turn on the bell icon. Sabina munao muzimba anyora achiti Mnangagwa's house is shaking following indications that he wants to extend his tenure of office beyond 2028, closing doors for his deputy Constantino Chiwenga, who is warming up for the highest office. A local daily reported Friday that Mnangagwa cancelled the swearing in of the newly appointed deputy ministers Mnangagwa, National Housing and Social Amenities, and the headman of his Veterans of Liberation Struggle Affairs at State House. Mnangagwa also did not turn up for the groundbreaking ceremony of West Props Use Golf Estate in Maubarin, Harare, which he was supposed to officiate. Saka ndoma events atikaona kuti aiwa nemusi wechina nemusi Thursday idi Mnangagwa haana kunoatenda, asi masuspicions ari kunzi aiwa pane kusagadzikana kuripo awa mumatongero enyika zvinzi aiwa idi Mnangagwa ari kuda kuvharira panze deputy wake Constantino Chiwenga kuti iye agorula kusvika 2028 agokwanisa kuzopinda mu3rd term. Aiwa muri yeZimbabwe ndo mashoko ari kubuda nyongwa pana pamuzimu aya zvavhundutsa vanhu zvashamisa vanhu. Sabine mukome section medu mbotudza mafungiro enyu. Musangano subscribe like turn on the bell icon. Tombo cha updates andokupa pano pa News Live.